guys, murikuita sei zita ndeyelaki guys. Rhythm randiri kuplaya guys rinonzi Zimdancehall Five rhythm. Rhythm ravapo pa YouTube channel yangu yakanzi Big Eagle Music guys. Mwana wese manya unodownloada rhythm iri for free wobva wakagadzira song yako guys. Kana uri munyowani pano usakangana kundifollowa Facebook, TikTok, Instagram unongonyera kuti Ella King wobva wandifollowa. Woenda ku YouTube unyera kuti Ella King wobva wasubscribe. Wenda ku YouTube unyera kuti Big Eagle Music wobva wasubscribe ma channel angu ese pa Big Eagle Music ndo pa ndino uploada ma instrumental guys. And then pa Ella King pakanzi Ella King ku YouTube ndo pa ndino uploada ma songs angu nema music video angu ikoko guys. Ndokumbira guys munesa support ikoko guys tichidini tichipusha chinhu tichienda mberi guys. Kune vatanga kuona video iri guys pane takatanga pa Zimdancehall 1 2 3 4 izvi tapa 5 saka tikuenda tisi kuti gore richagumira pa Zimdancehall nambani tikungokupai ma instrumental gadzirai ngoma dzenyu ina handina ngodo ndinoti muite chi music dzenyu kwese kwamunenge muri vanenge vada kuuya ku studio vari pedyo uya ku studio inonzi iri kunonzi ku Bela kana kuti Varambati ndokune studio yangu ndokwandinorekodhera ndiri asi vanenge vari kure munokwanisa kurekodha muri koko kwamunenge muri. Kana muri koko kure kwa muri koko ma studio munoshanda nawo asingakufadzi ne quality unogona kuti downloada rhythm and then unorecorda uisa project rako kuno ndokumaster project rako kuno. Asi kana chimaster project rako kuno unobhadhara and kumaster for free guys because ndenda kutoshanda double guys. Chikumbiro changu ndechekuti guys musauya ku inbox muchikumbira rhythm iri muziva kuti ndakuudza kuti rhythm iri kupi ku YouTube and I'm not download mushandise for free guys. Saka thank you for love and support guys. Imimi ndima kandikoshira ndima varungu wangu munodiwa komboro rai kwese kwa muri koko.